to Zim News Beat TV. Hanzi zakadi muri dzenyu kunobviwa. Ndangana nkoko zinango zinovo zinango zambogoragara. Ndichitarisa fesi dzenyu dzimwe dzakambouya asi dzimwe ndikuona dzinyowani ka. Wandayamba kuziva nditemba kudani. Hanzi munhu wandanyanya kutanga kuziva ndouya anonzi Temba. Wakadi hako muzukuru Temba? Ndani sekuru muisei. Kuseko musha. Musha nani? Aiga. Chabu. So ndangana ngani yani kupatama mwajite mabwela refrigate aswa nangu padanyamurwa msaka na udhari kupita kubona. Hanzi kuuya kwamaita mauya semhuri asi kune vamwe pakati penyu vakangotakurwa musaga vasiri kuziva kuti tiri kuenda kupi. Kuti nkani yacho lematano sogoro. Vasingazive kuti kwatiri kuenda kuti tiri kuenda nhau yakamira sei. Ndizvo ka? Saka nkani anofuna kucheza pano ndoyamba kuti kuna nangu anozo diskupa mungaza kumana na mafara kwa wani mugaza kumana na fara chanchani nawo kuzatsoka moyo kana nangu uzagwa kana uzafiseri kana uzajatantani kana wera kuno ibe kwabeno. Hanzi chekutanga ndinoti sori kune mimi wanyowani nekuti mashoko amafambira mashoko makukutu. Dzimwe dzenguva mashoko eyo achakushamisai zvokuti vane hana dzisina kusimba munogona kudonha makaomera panapa. Saka handisi kuda izvozvo nekuti nhau yanoda kutsanangura vadzukuru nhau yakakura. Saka inoda vanhu vane mwoyo wakashinga. Ndizvo ka? Ndikayangana pasipeke panga pana kani kuchoka. Ndichitarisa nhau, ndichitarisa pagirazi pangu ndikuona pane nhau iri kubuda iri kumhanya pagirazi rangu apa. Pana munango abwera aitwa Elia, ndo Elia ndikona. Hanzi pane auya anonzi Elia ndeupa apa. Ulidani. Hanzi wakadi hako muzukuru. Ava ndifuna kuti mukarederi. Apa ndoda kuti mudaise vazukuru vangu. Iyo Elia ndikayangana wabwera nahanzvadzi yako apa. Ndichitarisa Elia apa wauya nehanzvadzi yako ka. Shuwa sekuru. Hanzvadzi yako ngabwera kare pafupi na anangofendano. Hanzi hanzvadzi yacho ngauye igare padhuze nehanzvadzi yacho vamwe moenda kusaidhi rimwe chete. Iyo mazara fendera. Iyo mudhara swedera uko. Iyo fendera kuna ukara kukhoza kuza mwana fendera. Swededzana mukwani kwete kugara gotsi kwemunhu. Mfufuna ulongani na muronga. Ndinoda kuti mugare zvakanaka zvakarongeka. Uyo hanzvadzi yako. Uyu hanzvadzi yako kawo. Hanzvadzi yangu. Ndikayangana ndaitana ati Christina. Ndiye anonzi Christina kawo. Christina Ntsatsu. Tsatsu. Uri tani kiri? Wakadi hako nhai Christina. Ndimushe ndishoma. Waita sei. Hanzi chii chiri kuita kuti uyu uwe mushe zvishoma. Funga zvacho manje. Sikunditenderera. Sikuchitabirika dera. Okay. Tabu. Iwe Robert. Ukona nkanira apa. Uri kuona nhau iri apa Robert? Paye nkanida isira pa mseo paye ndakuza kadai ayi ndifuna Temba bwena mama wachi. Pepe nhau ndofunga takaisira panzira. Ndakakutaurira kuti ndoda kuti Temba auye Na mama wachi. kuti Temba auye namai vake. Apa ndikayangana lero abwera mama wachi ndo amenewa. Apa ndichitarisa auya nawo ndivava. Iyo mira kutsunura. Hanzi mbomira pfekenura nhaiwe Christina. Sikuria ndo akondana mangwara abwera nawe rapacho uyo ndio betu aitangata arasaka kanzero uyo betu.
Paipai ndakapa mushonga pavakauya kumashure uko vaina Obedi pamwechete naObedi. Obed, Sekuru, uri sei? Wakati hako naye Obedi. sekuru ndinotenda chaizvo. Ndakanzwa kuti ndairasika njere apa ndabvo. Ndakanzwa na Christina ndiyakafamba neni. Sasita mai angu. Okay. Raka ndiri manyana nyaya dzacho. So, ukaona huyo ndio mali maningi huyo. Temba rapo akafika anatishia break. Temba ndiwe kurira chaizvo wewe. Wewe mari yakawanda ka. Ana mabanga, ana jani. Ane mashopu, ane chichi. So, huyo mtsikana wakagara naye pakondo. Zvino uyo musikana wakagara naye paside park apa. Paripo familia. Hapana ukama apa. Asi ndikangana, iyo chitasoma chako to. Itambanudza maoko ako naye muzukuru we. Asi ndikangana dzina ranga achitwa Mebo. Asi ndichitarisa zita rake, haunzi Mebo here. Ndiro sekuru. Mamuna wako palipa. Murume wako haako apa. Vari kubasa. Apita kubasa. Wonde achitwa Gerardo. Murume wako ndiye anonzi Gerardo. Chabwino. Down kupita usogoro. Rega ndiende mberi nenhau yenyu naye vazukuru. Uyo wadakana naye pakondo ndatezvara. Uyo wakagara naye paside pako ndatezvara wako ka. Ndatezvara wangu. Paiwa rume wako. Baba wemurume wako. Ndimo akauswa. Ndakauswa ka. Amafunde. Muridana mafunde. Makati henyu naye amafunde. Uyo muroora wadagara naye sei kutangati mkazi wako? Muroora uyo. Kutangwa ndimi wakuzota mwana wangu shanda zvakanaka kuno muroora ndakachengeta. Hanzi makugara paside ndemuroora indako. Ndazaema kuti mwana wangu shanda akosafunga zvidawanda koko vari kubasa kunze kwanyika muroora ndakachengeta. Ukamuisa muhapwa so. So, iyo area. Ndinewe area. Sekuru. Mama wako uzate apa chichino na mangwara ndapasa mwana wacho akuita ngati bwino asi kumambuyoko anga aisoyeka kurasika njere kuchoka masiku adafa mamuna wache aliyamba kutsoka nzeru apa akuita ngati abwino pamwana uzona. Hanzi zvino area uri kuona here kune hanzvadzi yako Christina iyi kubva kumashure uku kuzuva rakafa murume wake akazotanga kurasika njere hana kuita mazuva ndobva atanga kurasika njere vakazouya panapa semhuri ndakavapa mushonga asi pane zvino izvi ndiri kuona aanani kawe Ndizvo sekuru. Kudabwera vana vache. Kwakauya vana vake. Iye kana dabwera iye kuyamba kutompesa. Iye asati auya. Kuyamba kutompesa. Iye kutanga kumuona. Saka nkani. Asi chandoda kutaura nawe iyi. Temba na Mirando. Temba ane mhosva. Ndiye adaroza hanzvadzi yako. Ndiye akarwarisa hanzvadzi yako. Akarodzesa hanzvadzi yako. Temba iyi? Hanzi iye Temba ndiwandiri kutaura. Uyu? Yeika. Ukumbuka ndirivatemba upone. Parichauziva ndasekuru. Ika, ndozonda kuuza lero. Ndikanga kunzwa so. Ndo zvandiri kutaurira kuti iye ndiye Temba ana Mirando. Kuti iye Temba ane mhosva. Ndiye adaroza kuti uyo hanzvadzi yako achite ngati musara dera. Ndiye akakanganisa hanzvadzi yako kuti iite kunge iri kupenga sezvairi kuita so. Temba ndizvo? Kutambula kumushaku ndiwe? Ndizvo. Meshuwe. Kuita zvinhu zvako pasaka basa. Abadikira ka ukanatwa mankane pakuchokwa kupita. Awa chimbomira ndikutaurire nhau yacho kuti chii chakaitika. Ende uyo Temba ana Mirando kwese. Ende Temba yeye ane mhosva kwese zvakare. Kuna mapfundoko. Kune awa mapfundawo ana Mirando. Ane mhosva. Kwani mwana Elia. Kwamuri zvakare kumuri ana Elia. Ana Mirando. Ane mhosva zvakare. Mebo. Ndikangana apa so ndikangana patupa kuyamba kupata. Uri kufera na mwana mwono? Hanzi ndichitarisa pane zvezvo kwauriyo Mebo.
nhumbu iri kutanga kubata asi kumashure uko Kana. iri kuramba kubata kumashure uku ndikuona kwambofirwa nemwana mudiki ke. Ndizvo sekuru. Asi ndikayangana imizvira zakusambisane mudazapita kumanda mukana dindi rafukuriwa. Asi mudapita kuona kupona kuri bekunyatso kunzwa ifumesa ubudo buri rafukuriwa na ndindi. Asi ndichitarisa pane chimwe chinhu chakakushamisai chekuti mabva mukuviga mwana wenyu makaenda kumakuva makaona guva rakavhurwa. Maona guva rakavhurwa kudaro makafamba kumaprofita kupi muchinyatso da kutsvaga tsananguro kuti chii chakaitika kuti guva timuke tiona guva rakavhurwa. Asi muri kubata ifumesa ubino. Asi hamuna kubata kuti chii chakakonzeresa kuti guva rimuke rakavhurika. Ndizweni? Hazvisiri zvere? Ndizvo sekuru. Vananga vayodzati adafukwa na uiba, vananga adafukwa na matika jana asayai. Hanzi vanhu vaitaura zvakasiyana vamwe vachitaura kuti rakafukurwa nemhuka inonzi uiba, vamwe vachiti akafukurwa nemapere, vanhu vaingotaura mashoko akasiyana. Ndizvo sekuru zvanotaura nevanhu. Asi funa kukuudza lero. Asi nhasi uno ndoda kukutaura muzukuru wangu. Uyo Temba. Uyu Temba uyu. Ndiye adafukura dindi rakatora dhaga mukati pabox. Ndiye akafukunura guva remwana wako akatora dhaga remukofini remuguva pabhokisi. Vizinyi wangu wago. Temba. Una kushika. Ai, nakushika. Mwana wangu kutomuda. Ndasingazive chimupa achomba wangu chitikumbira mvura. Ndangati atunta sakutaura ndikuda mwana wangu. Mwana wangu kutomuda. Wangu kutomuda mwana wangu kutomuda ndikuda mwana wangu. Ndasingazive kuti ndamai mwana wangu. Mwana wangu ndikutomuda. Ndaona kuti kumuda. Hapa mamono wako akumandari kuti imwe ndikona pai mukamve nkani nawe kudziwa kuti ndonkani kuno apa waimva pano nkani waimvera pano kani. Hanzi apa chona watumwa nemurume wako kuti iwe chenda kuZimbabwe kufamba nababa unonzwa mashoko yauchasangana nayo ikoko kwasekuru Tasvo usingazive kuti inawe uri kufambira. Nhasi uno wakusangana nemashoko iwayo kuti mwana wako ndo zvakaitika paguva remwana wako. Kunokuda magoya. Yava ndakutonga kwanga chikuze tikulidalira ndanabata ku. Kwasekuru Tasvo ndabata ta handetese. Saka baba vanangoya kumbaba nesu na mumangu. Tasingavirira nawo baba asho kuti baba ndangabaya mwana wangu. Okay. So, Temba unganake libe kumara ya papo. Padatenga mdaga wa mukofini wa mwana wanu adapita kunyabeza ate uko kumiri kwa Zambezi akakonza mankwala angadapasiwa na Nyabezi. Baada bwera pamui pai wake na mama wake ndo vaika mankwala pamui pamsuo. Ajimwaya mankwala msuo Temba dadapa baba wachi. Zvanzi ndosaka ndakutaurirai kuti Temba ane mhosva kwese. Yo chiri kuita hasha nenhau yokuti wanzwa kuti dhaga remuguva remwana wako rakatorwa naTemba. Asi haana kuperera ipapo achitora dhaga iroro akayambuka naro rwizi runonzi Zambezi rukaenda kumhiri kwaZambezi akaenda kun'anga kwaakaenda ikoko akanobata mishonga iyoyo akadzoka nayo futi kumusha kwamai vake. Adzoka kumusha kwamai vake ndobva aisa mushonga pamusiwo mai vake nababa vake vakafa.
Au vakarara, mai vake na baba vake vakarara. Ndo akauraya baba vake. Mama wake ndo baada yamba kufunda. Amai vake ndo pa vakatanga kupenga. Sisa. Ninde. Iwe Katarina jangari chitsiwa bomu. Catherine, Mamuna wako adaolewa na mwana wako usiziwa? murume wako unoziva kuti akaurayiwa nemwana wako here? Awe ajiri kupenda baba. Tano. Temba, tano, uyapandiwe. Temba, tano wangu uyapandiwe. Siko. Tangwaji Mwadale renkonda. Ha? Tasati tu. Tangwaji mshachelewa wewe. Wasikana adafana moto begi ndi adapa bomu. Kana vasikana kufana muto bigaya. Galiti tu renkoma. Aputesa tina kazi. Mimi pamoja. Tamani renkoma. Iwe eria. Siko. Kuzadi hiyo barufu kalipo. Mujimaliza kuiga mkwasa wako. Uyo alipo kutakula mama wake kuti ndifuna takula mama ndipinde nawo ndikawanyarazi. Anzi wewe Elia anditi parufu wayepo herewe. Ndiripo sekuru. Uchiri kurimemba here kuti muzukuru wako uyo akabuda na mai vake achitara udambo achikukumbirana sekuru udambo buda na mai dambo nawanyaradza. Ndizo sekuru. Angana mangwara angada pasiwa. Anafika mangwara kufika ate kugona na mama na mawachi. Ane mishonga akapiwa yanga inayo yakaita kuti ataure izvozvo kuti akwanise kubuda kuti arare na mai vake. Iwe. Mwana na sisi. Ushonga ubru wanga utaka. Mali chiwana sisi. Sasa kula kuno. Kwa Mozambique kuira hizo nyama sasa. Unaje? Ufuma pa mwili wangu. Mbani yako wewe? Andamai. Shonga takalala miwako. Ankoma matiparira ngozi mumushamano seko. Ndizo elewe. Please nkoma. Tasati tu renkoma. Rushonga la rushiwa. Ayo yo. Zakalanga zoto. Pambili pambe wako. Wana ntalo denda zote ndimo kuya. Ndimo kuya. Ankoma. Kuya kina kadai. Mishwawe. Ana kufuma kwacha udalo kesho. Zukuli chai. Una sisi. Kenda upawa kabuda hapo zengeleza futi. Ha? Wakabuda wewe utoka futi baba. Mukoshe udakomerwa au ulipokomerwa? Mukoshe udakomerwa. Achimubvunza kuti wakanzwei pakurara kwakaita na mai vako. Andanakira. Temani utopenga wako. Pachia wana bwana. Chikagarisana ile kumbo. Ile sodi ndipo na ndugu yako. Kila nyaze manga. Ukazadi kenda na mayo watatamu ndio kenda kwa nyarata. Mama kaya mameko, maicheza yani mlipopata neno. Hiyo kai unango adanyenga mahali. Amashi. Wa mwana mfuna basi. Ndukumrao sekuru. Ndukumrao regele kuna sekuru. Kuna mama. Ni mebu. Ndukumrao regele. Ndaya kuna sekuru pamangezo tukasaji nyaya zote. Ndukumrao. Kana kumusha kwa nchazogara zvakanaka nemavizinyu zandizogara zvakanaka mbiri yazara saka ndayakunona sekuru kuti ndokumbireyo kuti vatibatsire nyaya idzodzo. Kana nipasa chisoni mwashi. Na wenyu nonzatsitsi chaizvo. Hapo ndangawana hapo. Apa chandiri kuona panhau yenyu wazukuru wangu apa. Kufuwa kwa dada dindu funa kulipa. Kufukunura kwakaita guva remunhu asi reukama hwako weukama unofanira kuripa muzukuru handidi kunyepera. Kugona kwa dada na mama na mankwara ufuna kulipa pomwe. Kunyange kurara kwawakaita namai vako wakarara nawo watora mushonga unofanira kuripa futi zvakare ndamai vako. Kare nimeiona Mbondore. Kumashure kudhara uko
Mamusingararame maidyiwa nemhondoro. Ndochinoitwa chimina. Ndo chainzi chimina kudhara, ichocho chainzi chipini. Saka zvinofanira kuripwa kugadziriswa. Azondika. Cheza ufuna nani kwa sekuru wako? Chitaura kuti uchada kuripa sei kuna sekuru wako, uchaita sei kuna sekuru wako. Ndakumira kuti ndona sekuru kuti sekuru vangale kundichacha zvakaita sei. Wankwasa. Anzi wankwasha futi ka. Handizvo. Kana sekuru. Kunzo sekuru. Muripo wakutaura uyu wakulala nami wako. Wakoma. First time. Wakoma shamari. Azviitiwe. Zvaenda kudza zviye kuti wakabuda papo kudzoka kamwe papo. Zvitiwe. Ufuna kuyamba umpinda umbugara na akuru pasi kumambuyo. Wanzo. Eria. Ufuna mbobwera kumwimbu kakare pasi na anzao. Hanzi uda kuti utanga wadzokera kumba utanga unogara pasi nevamwe here. Ndikuganika kwaseri vamwe azhinji asara kumbako. Ndoda kwandobwera na uzanikane kutsogota mwana. Nekuti wafambira murima usingazivi kuti kumberi uku nawo yati kufambira inawo yei. Ndizvo sekuru. Akona anzadzi yako ngati bwino mwino apa kuita ngati chitsiru te. Taisaona hanzvadzi yako munhu angari right. Asi tasaone pazvizvo zvaakaita kunge benzi akupenga kuita sei nekuda kwemuzukuru wako. Shuwa sekuru. Zukuru wangu akaoma sekuru. Tanga kuona zukuru yeyu. Achicha zvakafana izvozvo. Chabwino imwe amebo. Ingane mukumarisa mega au mfuna zauza mamuno wanu kuti muzaita ndani naye. Kuchaita useyo mebo uda kuipedza wega here kana kuti uchadzokera uda kuipedza wega natezvara here kana kuti uchadzokera kumba motanga munogara pasi nemurume wako mozoona kuti munoita sei. Ini nyaya ndiipedze ndiri ndega nekuti mwana hazi wangu ndega. Atezvara vangu haazi mangu. Shoko kuna munhu wangu chasvika ndashondofona. Andikamhanyire kubhadharisa kuti ndimuchaji pasina mume wangu. Ndaudza mume wangu. Zvanenge ataura ivi zvandicherese ndozvandichazotaura. Chabwino. Zvakanaka. So zvamunenge machezera mfuna kuti musatiudza kuno. Mukatiudza kuno ndifuna zamandarira basi akuenda mankwara padinde pagonzewe. Ndoti mwana wenyu ndadasandisiwa kupa vantu. Hanzi kana muchinge maenda manogara pasi. Kana magara pasi zvamunenge maronga munofanira kufona kunoku. Mozotizivisa kunoku kana matizivisa kunoku. Tinoda kuti ndozotuma mukomana wangu kuti auye mumusha menyu imomo kuti agadzire mushonga nekuti mwana wenye ndiye akashandiswa pakuurayiwa kwevanhu kupenga kwevanhu kwakaitika. Dhaga iroro ndo rakashandiswa. Amapfunde muna mashoko. Kwamuriwo atezvara mapfunde muri kuti wokudini nawo yati kutaurai. Uyo ndakadzoka nzero. Ini handina mashoko yakawanda. So mashoko yano amaya. Ndio vano mashoko kuti izvo akazoudza arume vavo. Ndio panobuda mashoko yanotsigiriro chaiyo. Chokwadi. Chabwino. Zvakanaka. Kane aitira kuti ikumpiro kudenga radi yaZimbabwe ino aenda kubonesa ina mamambo. Hanzi nawo yenyu maita lake vazukuru vangu nekuti muri vanhu vekuMozambique. Asingadai mamuri vanhu vemunyika ine yeZimbabwe. Yenge singapere panapa. Maiona nhamu ndai kuendesai kumadzimambo. Munoripira kumadzimambo. Ndingane akuipa manje. Nekuti nawo yakaipa iyoyi. Haiperi kungoripika nyori ingadai mamuri muno muZimbabwe. Mainoripira muri kwana mambo. Iwe Temba mankwara jada pasiwa kuzora mparanyi kuti gorona mama. Adamara ali. Iyo Temba mushonga wakashandisa iyi pakuzosvika pakurara namai. Uchinayo here wati yakapera. Pamusana sekuru baba bana ndada kukunda una sekuru kuti vaidza kundisunungurawo. Ini mukadzi handina mhura handina munina wangu mukadzi hana. Saka dumo racho kuno kwanhambuya naro ndarisiya kumba. Uri kubuda naro? Hawana kuya naro? Handina. Tango yani? Inda usina kuya naro? Warisiri? Baba tadziya. Pamwe uchiri kurida Temba. Uri kufuna? Achirurida. Ndosana ndaudza sekuru ndikutopupura kuna sekuru kuti kana zvikwanisika
zviperi izvozvo ndirore nditomhuri asi dumbu racho ndambuya naro handiziva ndomborida kana ndichatida. Okay. Saka ava tikamirira kunzwa kuti wakawirana sei pakuzopedzisira dumwana ndikurida kuno ndigadzire ndoti kubvise mishonga yakuipa kwayo. Saka papa muchadzokera ava vachinotaurirana kuti muchaita sei. Ndichazorida futi dumwa rachona kana vawirirana kuti muchadzoka kunoko. Nekuti dumwa iroro ndichada kuti rapisa togadzira mishonga zvinhu zviperi. Ore anda zvinhu sekuru. Ndotori pamwe pangu kuti dumwa roro ngaripisiwa handicharida kana. Okay. Chakonza kuti ubwere naro wega. Ngachakugadzira kuti uye naro wega risakuremere. Apa Robert namafara. Robert apa nemashokera. Apa handina seko. Ngada kuti ngoti mebho apedze nyaya yake zvake. Ndagumira murodhi. Agumira rakona aona apedze masipotsi. Apedze masipotsi atibati muno. Aya atibati lawo. Atibati apedza masipotsi. Aya. Zvinowadza kuzati kuwa mwana wakafukurwa nemunhu wakagara naye. Azvita. Right. So dadu mbude mwende kuseri mbana mshonga mjapiwa mjageza na 12 o'clock. Na chando chifana kugeza. Kuti muzokuti iyo andani temba. Fona kugara mbaketi 2 hours mvura yakutonora. Mfumura mshonga wadara na makwe na makuwa watafukura. Na 12. Anda zvinhu Apa mari unayo vanoamba nenyakusauka pasana sokisida bharuka mari yacho iri kupi musokisi mo. Amari yacho ngangari bakandu zvakatanzi usachene zvakanyanya. Oh. Avara uchena. Anda avara uchena. Aish. Sasa nangu mikodzo wadapiwa ndeziti chimbotiuza watemba. Nikuti mudza ndakapiwa nzi haufaniri kuroora. Mama wako ava ndochi ndomukadzi wako. Ndomhiko dzandakapiwa. Saka ndatozoona kuti nditi mama mukadzi nini hazviiti. Saka ndichatozvida. Ko ukarega uchapenga kana mbozokapiwa miko yamai. Aiwa zvito zvokuti sekuru ndigadzirisei zviperi izvo. Ko munenge watemba. Taura tinzwi wazvinzi wakawachirwara ukazoudzwa naKetherine kuti ndio zvawangauri. Nhasi wazonzwa dare rese kuti temba wakagara nayo. Ndinotenda sekuru kukura kwandakaita. Bata nokunzwa kuti mukoma wangu angalali namama. Zvandibata. Iwe usikuda kurara namai. Handikwanisi. Handikwanisi. Hauna mshonga yakara Handina mshonga ni anje ndina ntomburomba futi. Ndatoshaya kuti mukoma wangu zvinhu zvozvikubva nekupi. Saka nhasi apa ndikutoshamisika kuti kuromba kwakaita zvikutonishamisa zvakutoti zvikutonibata mumwoyo mangu. Shuwa sekuru. Okay. Ya, ndichazwa kumana kugadzira mishonga. Kana pasina mwana, pane mwana chekutaurira. Pane mwana chekutaurira. Zvokutaura chechiri kutaura sekuru. Wakana munhu angaizvure sekuru kutaura. Tese tiri pasi pasekuru basi. Yalituudza zvese zvakiita ndesekuru basi. Okay, ndapo. Zvakanaka zve. Saka ndokone panze ramuka yamba uyamuka kafunde yamuka mshoka panze. Chitanga usimuka mapunde makanaka panze. Mebo uchidawa uchirondora. Uchirawo mebo. Neweteba uchidera obed Christina neweria. Donza. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndio mchumbi.
Terima mambo maziro. Terima maziro. Kudere mashuro madziro. Matsupera zvo. Mabva Ruya. Ukamaunyevambira seya? Inini na kuona ani ava tirimukomunini ava ndi mama uyu ndi mwana wehanzvadzi yamama. Burudano madengo. Hanzi makadi masango mune kumba kunobviwa. Nani? Ndikayangana nawe kuyamba ukota manyabezi. Hanzi ndichitarisa vazukuru akasike kutanga kufamba kun'anga. Asi panapa kusvika pasekuru ndike kutanga, asi kufamba mun'anga akasike kutanga. Muzorera mai anango kunyabezi mukutira kupumurira. Hanzi inyaya yechijairira wamo kun'anga makuita kwekutambira makuita kwekuzororera. Hanzi wakati mzukuru wangu Robert. Ndiripo sekuru makadi. Burudano madengo. Makadi musango. Hai masango muri kutichengetedza tasekuru. Wana masiku anaubwera bana unokara basi. Hanzi wane mazuva muzukuru wangu Robert usiri kusvika panapa amene kuti chicha wakuningirina wauda kungoramba uri kumba kwako. Sekuru ndiri kuuya. Imimi ndimusiri kutouya. Ndo vasiri kutouya sekuru. Ndo vatone mazuva. So ndikayangana mkani anta. Asi ndichitarisa nawe vana wa muzukuru. Kana mpepe yakuiba tanga watena mchira wapumapuma uticheze kwenu. Hanzi nawe vazukura pane mhepo yandiri kuona, mhepo yakakura, mhepo yakaipa. Wapumapuma maja. Itaiso maoko enyu. Ndikayangana hii nkani rapa nkani ya kupanda. Hanzi ndichitarisa nhau iri apa matambudziko ese yari kutangira panhau yeurombwa. Asi wanangu watapata manufara. Rero kuoza ruda panda angona wayamba ukanga. Hanzi vamwe vakatobata mushonga vachiziva, asi nhasi unoyo kana kuvataurira kuti iwo wakadai so wakaromba, anototanga kutoramba ikavo. Uyo aita nani kwa mkazi? Hanzi kugogo vari kuita seyavo. Dzikamai mama. Ava gogo ava. Mtoto wangu ndini hanzvadziro. Baba wangu ndini ndakabereka ini. Saka baba wangu inini waramba kufamba nawo. Baba akafa arume wawo. Tichingwa kubva kwaviga arume wawo. Awanga kutaika njere. Saka taiti pange stress dzekufunga arume wawo. Saka Iwewe nao ndikayangana manumo madzina anu akaringana. Ndidzo lini? Hanzi imi ndichitarisa kugara kwamukaita imimi vakadzi gogo ava newe musikana, ndikutarisa mazita enyu munenge mune mazita akafanana kai. nditete. Uyo ndisazita wako? Hanzi ndikrista wekrista. Apa kanipa zisoni. Apa ndikayangana wewe unjia utauputa. Uyu pakari mngono aita utauputa wangu?
Hanzi ndichitarisa iwe musikana ndaona unoita zvichifambi haufambe nzira dzakanaka unoita zvichifambi. Saka zvikura kuti sazita wako kumashure uko waitoita zvichifamba. Handiziwe kuti nyaya izvitawo here ngomundanganisa ndaberekera. Hanzi iwewe zvandiri kutaura ndikukunyepera. Aiwa ndizvo. Ungutsikana naparado Mose. Hanzi wagutsikane here nendiro imwe chete. Musha ndouri kunetsa. Saka kweza eza ukapita apa wagonewa ndo musha wacho. Hanzi saka unomira semusha nekuedza kuti wakaenda apa warara wakaenda apa wararwa ndokutsvaga musha kwacho here. Ndisakadai kuno kuna sekuru vanogona kutibatsira. Apa paswe vaupa kuchoka kadzireka kuti amanga unemba obendobona. Hanzi apa pagirazi rangu apa ndikuona zita riri kumhanya anonzi Obed ndiana. Ndobona? Obed urani? Hanzi wakadii Obed? Ndipo. Urani Obed? Hanzi wakadii Obed? Ndipo. Okay. Ari boga wasala kuti. Hanzi musiyadaire kava ndamubvunza kuti ari sei saka ari kuti ari bhoro. Apa pamapita pamusuwa. Hanzi zvino pamapinda pamusuwo wangu apa kuti muchipinda matare munomu. Na apartment yandaona ndachitika asi ndikayangana paseri pangu iko ndowawa mai. Hanzi ndichitarisa muchipinda pamusuwo apa ndinonzwa tsitsi nekubatikana nenhau yerufu rwakabva mukuitika. Vana vatsikana wira ndaona adagwa naModrozado ati kufira pamozi. Hanzi ndikutarisa ndikuona pane mwanasikana anonzi Ruthi nemumwe futi anonzi Rasheo vakabva mukufa netsaona yeaccident yemotorbike. Wana wawo teta. Asi nawe kuti ndifuna kuyambira nkani pamenepo. Hanzi asi handisi kutaura kuti hanzi hapasiripo hangu panichada kuti nditangire nhau yangu ndangoti nditaure zvandiri kuona mukupinda kwamaita pamatare mangu. Kani ndifuna kuyambira pana napaza itwa Temba rakoni. Hanzi nhau yangu ndoda kuti ndiitangire pane mukomana anonzi Temba. Ndani Temba? Hanzi wakadiko nhai Temba? Uyo wakagara naye pafupi mbano wako? Hanzi wakagara naye pasaidi pako ndiani wako? Uyo mkazi? Mukadzi uyo. Ndimama. Ko rabacho? Ko mukomana? Uyu muning'ina. Ko mtsikana? Ko musikana? Uyu ndi muzukuru mwana wa sekuru. Chabwino. So chanifuna kucheza kwa hiyo ndifuna kucheza dzina. Hanzi zvakanaka nhai muzukuru wangu asi chandinoda kuti nditaure newe inhau yezita yanoda kuti nditaure newe. Dzina kana mputo kana chani ndina dzina rikuchoka apa ndifuna kuti dzina rikunaondera mputo penangondera muntu penangondera chani. Pane zita randiri kuona saka zita iroro ndorandoda kuti nditaure nezvaro zita iroro. Asi zita iroro handizive kuti izita remunhu here kana kuti izita renzvimbo here kana kuti izita renyika here kana kuti izita rei. Asi ndoda kuti nditaure panhau yezita iroro. Ndikuona mumanja mako munembo wa Gerardo. Hai ndikuona mumaoko mako iwewe ndikuona mukunyorwa kunzi Gerardo. Gerardo aripo dishu. Mvuto munodziva mese kuti Gerardo hai? Hanzi zita iri munoriziva mese kuti Gerardo ane? Kwa iwewe ndikacheza kuti Gerardo ngumbo yani? Iwewe kwauriwo Temba ndichibvunza kwauri kana ndakabvunza zita rekuti Gerardo iri unofunge mwoyo mako iwe Temba? Mwangu unogara chinorova yenda. Norova chani? Sei uchirova mwoyo wako wakafunga zita rekunzi Gerardo? Pane zvakaitika pazita ronzi Gerardo racho. Apa ndikangana kana yako rapachi? Hanzi zvino ndichitarisa nhau yako chikomana. Uchitadzwa negosio? Unoita zvemabusiness. Mabhango? Unoita zvematakshop. Ungumva ngani? Uri kunzwa nhau yandiri kutaura? Uona mapatapata unafika kupaisa bare. Hanzi chiona zvino unhongwa kubata wakasvika kuurayisa hanzvadzi. Ndizomboziva. Wadani? Ndizomboziva. Kudani? Hanzi hauzi kuziva kuti ndakabaya hanzvadzi.
Hanzi zvakanaka. Amundana mangani ndo nifuna. Munhu ane nharo ndiwandinoda. Waisekuru sani ndizombuziwa. Kana munocheza? Hanzi zvino nhauya ndada kuti titaure. Wewe waipinda Nyambezi ate profita ate tatano chifuna kupanda asiwaisowa. Hanzi wewe wakambofamba uchienda kumaprofita uchienda kung'anga uchita sei uchida kuromba asi uchishaya. Kuti negozi ite bwino. Uchida kuti business rako ribooste zvakanyanya. Izo ini? Okay. Ko ndikacheza mvuto itwa Pfingwe. Ate Pfingwe. Hanzi ko ndakataura zita rekuti kupfingwe nzvimbo zita rekuti kupfingwe unokuziva? Unzwa Pfingwe? Nduziwe. Unzwa nini? Okay. Hanzi zvakanaka. Asi ndikayangana Pfingweko. Ndikayangana Pfingweko ndikaona kuna Rapasha ngane ndazi raifika hapa aichemerwa Domingo. Hanzi sendataura nawe nzvimbo inonzi Pfingwe. Ndaona kwangu ine murume anga akakura chaizvo aine mhanza yakakura kusvika kugotsi kunoku. Munhu yezita rake Domingo. ainzi Domingo. Ini sekuru ini ko kwamukenda ikoko. Ini andiza ntombokuziva kuti ndakasvika kuenda kunoromba. Andiza ntombokuziva. Ndiko ndo ndakaromba. Ndicheza kuti ine ndamvuto yandikuona asi kunembwa ina mutu. Asi nzvimbo inembwa Pfingwa asina mutu mtaratari maji. Asi mutu aita kwa Nyambezi. Asi ndikayangana dzina rake manje manje kunembwa Domingo. Hanzi inini handina zvakawanda zvandataura muzukuru. Ndangoti ndaona nzvimbo inonzi Pfingwe. Asi Pfingwe iyoyo ine murume murefu akakura chaizvo ane mhanza refu yakasvika kugotsi. Murume zita rake anonzi Domingo. Ndo zvandango ndatasa maoko make murume zita rake ndaona anonzi Domingo. Ndo zvandangotaura ndakutaura zvakawanda. Ini andomboziva. Iwe padaita accident vana ukari kumalawi. Hanzi iwe pakaita accident ana Ruti yongosiri kumalawi here. Kumalawi but ko Ai. Ndikukosha basi ndibodi mirando. Hanzi handisi kuti mhosva ndangoti pakafa Ruti naRashi yongosiri kumalawi here. ina ndomalawi. Kana pafarisment rubobwero dango mandara kubiri basi. Kana parufu chaipo wanokwanisa kusvika wongoita zvekutumira mari chete. Ndina kusvika. Tangorani. Sei usina kwanisa kusvika parufu. Pane zviringi zviri nandu babata. Ori pachito. Okay. Tobwera kumambuyo. Ngwaya kutamanga ikagwa iregerani kudzauti kutamangisa chakuti. Hanzi zvino takudzokera kumashure. Imbwa ingamhanye kunyange yakadonha sei haikanganwi chairi kumhanyisa. Saka zvino ndakudzokera kumashure newe muzukuru. Zina uri Domingo ndajani. Zita rekuti Domingo iri aurizive? Ndirizive. Apa? Okay. Hii mvura ita Gerardo ndio unoziva. Asi zita rekuti Gerardo ndio urakuziva Domingo hausiuziva. Domingo ndiza Gerardo umuziva. Shabelo. Apa ndifuna kutamanga newe. Hanzi zvino ndauda kuti ndifambidzane newe muzukuru wangu. Apa ndaona watamanga wafika mvuto ya Chemero Gerardo. Hanzi ndaona wamhanya wasvika munzvimbo iyoyo ine zita iroro kuti Gerardo. Apa ndayangana wangu wachoka kupfingwe. Hanzi ndichitarisa wanga uchibva kupfingwe. Ndikauziona Nyambezi kuti iyo ndoko ukatenge mudhaka wadindira mwana mng'ono nawe kudziwa nawo familia. Hanzi zvino uchibva kupfingwe ikoko wakaudzwa kuti kwauri kuenda uku kupfingwe kune zvawakapiwa ukanzi kwauri kuenda uku ndinoda kuti utore dhaga repaguva remwana mudiki. Asi dhaga iroro remunhu wausiri kuziva. Umfukura kufika pa Kamshamu. Hanzi wakaudzwa kuti ukasvika paguva iroro remwana mudiki iroro unofanira kurifukunura kusvika pakofini chaipo. Ungushati mwana akashayadi zvishwati vanexidodi. Wewe udatenga mdaka mudindu. Amwenenge chiro wadindira kudzori kuti udatenga mdaka. Iwewe zvino ukaenda kunotora dhaga muguva remwana mudiki zvekuti varidzi vemutumbi iyoyo havasi kuziva kuti wakatora dhaga iyo. Ukapasiwa mankwara ukakumanisa na mankwara. Ndifuna kuchiteko biri na Nyambezi. Wakapiwa mushonga kuti mushonga uyu ndinoda kuti usanganise nedhaga iroro wousanganisa
kuti ushandise pakuita mari, kuti uite mari yakawanda zvichireva kuromba. Wakapasiwa mangwara pa wakagara na mtima. Pawakapiwa mushonga iyoyo, baba wako vanga vari vapenyu, izvezvi tikuona baba wako havapo. Wakapasiwa mangwara mama wako na wakufunda. Pawakapiwa mushonga, amai vako vanga vasiri kupenga. Ukumva Urunza here mashonga? Ndunza. Wapasiwa mangwara wapinda kudindi watenga mdhaga yo ndoko yo habara wakanga dagona munyumba yo ndoko ukamwaya pamusuwo. Uone kuti mungaitadani pachibesi. Zvinopiwa mushonga iyoyo, wakapiwa mushonga iyoyo zvakanzi unofanira kuenda nawo, watora wasanganisa nemushonga wemuguva iyoyo, unofanira kuenda nawo mumusha, imba inorara baba vako namai vako, omwaya mvura nedhaga repo ipapo pakati pemusuwo wavo, ozoona kuti mangwana chii chinomuka chiiti. Uri wamwaya dhaga? Hauna kuzviita here? Ndini. Apa bauda mwaya mdhaga pawakati ari kuramuka achifirisani? Pawakamwaya dhaga iroro, hapasiripo pakabva pamuka pachifa baba vako here? Mama achiyamba kufunda. Amai vako achitanga kupenga. Iwe msikana Kristina. Kristina. Siku dafa pai vacho uyu nawe siku radayamba muka achipenga. Zuva rakafa baba vemukomana harisiro zuva rakamuka amai vake vachipenga futi. Chokwadi ndikatobva unawo ige vatatanga ona teta kuti taika njeri saka taingoti vanhu munharaunda angakucheza kuti penangu amenye vachipikiri. Zvekutoti vanhu mumusha vanga vakutotaura kuti pamwe ndiwo auraya baba vavo, murume aurayirwa chipikiri. Saka uyo ndo zvinhu zvadaka mutima manga adagara nazvo kuti saka vanhu vakuti uyu hakuzwa kuti penangu vanhu vasaisembecheza kuti vanhu aurayirwa chipikiri. Asi uyo Temba aitoziva kuti mangwara ndindachita mangwara. Manje chionai nhasi unoyu zvese zvitemba zvaipinda munzeve dzake, achinzwa kunzi kupenga kunoita mai vake vanofanira vakaroherwa chipikiri. Asi kurova kwaizoita hana yake inyaya yekuti ari kunzwa mashoko achinzi amai vanofanira vakaroherwa chipikiri, asi achiziva kuti iwe una mukadzi here? Iwe nhaitemba une mukadzi here? Mukadzi handina. Saka zvandikosiyo komi kudya nani? Saka zvebusiness mari dzacho uri kudya nani? Mmoja ndega. Iwe musikana uyo padafiriseri pai wake alipo kunyamura mama wake akaita doshi dia kana treshi dia nawo adapira nawo kanyaraza akatakuradi iwe unotakura mama wako. Iwe unotakura mai vako here pakabva mukufa baba wako ukanoita 2 days nawo uchiti uri kuenda kunowanyaradza? Ndini. Uri kwanyamura? Iyo Kristina uri kwanyamura? akatakura azindikaenda kanyaradza amai wangu. Saka tiri kupenga kamuno. Saka ndikuita nani kana uri kwanyamura? Izwa Robert ngani yakunyara yakuita manda. Pada nyamura mamawa ndafuna dzika gejo manje. Dzika ise inde. Dzika. Ine chitwa Ta cha 1. Chabona. Hanzichiona Robert na wino yandada kuita pane zvaari kunyara zvakanyanya. Ikadodi patsokoro paka. Ikadodi pamyendo pake. Ndifanidzo kusema. Hanzi zvinji zvinobuda pachena. Ane nhau dzakawanda dzaari kuhwanda panhau yake. Dzika inadzo. Todinigana parane namo. Aye olele aunde. Todinigana parane kuronga. Aye olele aunde. Todinigana parane madambudziko. Ole tochimana ni chakamire. Todinigana parane nyala. Aye olele aunde. Todinigana parane adiwe. Aye tochimana ni chakamire. Rega kulira, waya weka, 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 rega kulira, waya weka. Ingia iwe. Nyamara. Penango waipita kunyambezo pasi pa mtengo. Chipita mtuano kurona mugandana ine nayo chimugandana. Hanzi chinzwa unzwe Temba kana waimbofamba kudzimwe ng'anga kana kunanatsika mutanda kupi usawafananidze neni.
inini handisi vanhu yavo, ini ndiri n'anga, handisi tsika mutanda. Ukumva fara? Uri kunzwa mashoko andiri kutaura? Apa pandaimarira kuicheza kuti iwe uri kunyamura mama kupita kavanyaraza. Apa zvino handikanganwe pandasiyira nhau yangu. Ndakubvunza kuti iwewe pakabva mukufa baba hauna kutora mai ukanovanyaradza 2 days here? Mira. Uri kuvanyamura? Hauna kuvatakura here? Mira ipapo. Uri kumwa here mudhaka pamusuwo kana Hanzi hauna kumwaya futi dhaga pamusiwo here baba vako vasati vafa? Uri kutenga mudhaka kudini remwana waGerardo? Hauna kuenda kuguva remwana waGerardo ukanotora dhaga futi here? Iwe kouya achitora Domingo muziva? Ko zvino anodzi Domingo haumuzive? Domingo andomuziva ndo kwanakaenda kun'anga iwo. Kuwapo iwe kana mwana? Ko apa ngochijamba enda. Iwe Robert, ona uyu anatsikana anzadzaje vadafa vaviri kamoza ari kubwerana kufarsimenti. Ona Robert uyu ane hanzvadzi dzake baba vamwe chete amai vamwe chete. Dzakafa asiko vakatovigwa asiko. Asachizviziva akatumira mari. Apa padanyamura mama makwara imvamve padafa madhara afirisei adaudzwa pomwe nyabezi kuti iwe anenge afirisei tenga mudhaka pomwe padindi napachivanzi upite na mama kurukowa ukagone nawo adagona nawo mama wamasiku mairi. Anchona one Robert nawo iriko apa. Uyu akaudzwa kun'anga kuti unoisa mushonga paguva pamusiwo baba namai vakarara. Amai baba ndobva vamuka vachifa ndobva anotora amai akaenda nawo kunoita 2 days vatanga kurasika pfungwa kumhiri kwaZambezi akanoita 2 days achirara nawo kuti zvakara. Ndo padayamba iwe apa ukayangana mukosi make apa zvino kwatasamake amai vacho munatuma munotoni dumwe imomo yangana mukosi munachanje tarisa kuti mumetumba ere mukosi machambo iri mu amuna dumwa ere muhuro make. Aiyo iriko mandakabvunza nzi ndokutoti agare zvakanaka. Ndiani Natemba? Okay. Ari mwana wacho. Alright. Uitani? Akauya nawo amai wacho kubva kwanga akaenda nawo. Akauya nedumwe vatamubvunza kuti kudumwe rori ndirei andira kuti adzikame kuhwara kwakuita. Kunadzikame? Asapenge. Aragora nawo nokane mankwara rechakobiri. Hanzi akarara nawo kumhiri kwaZambezi masaidhi mazambezi kuti aite mushonga akarara namai vake. Kuti aite kubiri? Kuti aite mari. Iwe kunama? Aiwa akuzi. Akuzi unyepana. Zvoitika disho. Apa yangana kana uyu ubetu yambona ngari chitsiru. Taisaone zvino kana ubeti cheche haana kugadzikana anongoita kunge zimu pfungwa dzake hadzina kunyatsogadzikana muchomucho. Bona makwara adapasiwa adaudzwa kuti pana mwana wanzadzi yacho sazita wache ukana paita magore mairi ufana kunyamura pomwe ukagone naye ukana togone. Hanzi chona zvaakazoudzwa kun'anga ikoko kuti waita zvese izvi ane mwana wehanzvadzi yake sazita wake anonzi Christina saiye panopera 2 years unofanira kuzorara naye zveshuwa zvinotooneka kuti kana achigutsa mari yake yekubhaka kana katomukumbira anotondipa mari zvese ndichida anondipa yangana iyo sayazi yake anogurira tomakarasinya tomukati antarisa kana sayazi yako unotengerwa bhurugwa remukati chaiyo nauyo ndenge ndichingoti mwana wangu ndasingazondiwa mwoyo waanawo. Temba mukadzi wako wagurira tomakarasinya? Hanzi mukadzi wako here uri kutengera mabhurugwa? Ndinomutenga nekuti ndinomutengera wamuzogora. Ikakurira. Apo chosandode angazotsanduka. Chosandode. Ticheze naye buno acheze. Apa ine ndacheza ndine. Ndifuna kuti iye apite mandapinda ndiyangane kuti pana mponyera pana kumawadza ndikumnamiza. Zvana sekuru ndichibvisa tsvimbo nekuti ndindataura ndakuchibvisa tsvimbo kuti ndikusunungure kuti uchitaura nemo zvakaitika zvese nekuti ndakaramba ndichitaura inini ndinozoita kunge ndakunyepera saka handitoda kuti ndikuomesere ndirambe ndakakuisira tsvimbo. Okay, ndokufonera. Okay. Pamusoro funga musi wakafa mudhara nansi
ndazosvika imbata mudhara chandikoita ninge 3 days ndamandatora mama aya watangira pakati mudhara haana kutanga kungofa aiwa akafaika mudhara akafaika unaita sei usiku taura zvawakaenda zvawakanoita yakucheza kana wapinda kwa Domingo hanzi kana kuti tanga kutsanangura usati waenda kwa Domingo koda yambopata mwa makwara ngasingaite kwa nekumuka wakwambobata mishonga inge siri kuita ndisati ndaenda kwa Domingo ndakaenda pagware mwana wa Shirabu ndasvikapo ndikatora dhanga ai ukanati wapinda kugware mwana wa Shirabu udapiwa makwara na Domingo tikucheza kwa ambasadi wambopasiwa mankwara a Domingo Domingo dara kupasa mankwara kuti ende kuwa kumwana wa Geraldo kuti uzodzoka naro use umwe pamba hanzi kwa ndeti munganga wadaenda mashuro na wale Domingo mashuro kuna anomenda kumwanga wafuna mzenga pomwe tidzorere simba taura chokwadi kwete kunzvenga muda kuti futi musiwe chimwe mutaura zvakati taura chokwadi hamungangoti vhuru chimungoenda kung'anga 1 mukatofamba dzimwe ng'anga ndakatofamba kuti mung'anga dzakawanda ndomubvunzwa sekunzi ndokuti ndazokutanga ikoko ndakafamba kunyungu dzakawanda muchitsvagei ichitsvakuda kubatsira kubatsirwa chi nematambudziko aripo yakuoneka matambudziko ei mama kupenga aiwa sekuridzoserai tsvimbo ndakutopenga hanzi nini pamukatanga kucheza mama sata kupenga madara sata business yenyu nini kuti muite mashoko ese ari kumba yaya amabve maenda kung'anga ere nini business yangu kuti ndifambe vana vangu nini vakabuda vakaenda kufunction saka vari pakati pekufamba abva aita accident abatsiwa kuti nenzou ndiye Ruth nani naRashel yokarongoni yongoriko ina ndiri kumira Zambezi koma kwara arazapa madhara nakupengesa amai kuti apaswa nani tatama mushonga ndakangowapa kuti ingotsikira pamba saka mwana kuseni patakamuka ndopona kaona mudhara era seyadona ndopakatora gwari kumwana wa Geraldo ndopanekeza ndatora gwari mwana wa Geraldo koma kwara kugona na amai Domingo ndara kuza kuti gona na amai kuti chekubiri Domingo ndiyakanduza kuti mankwara enda kwara na amai vakuti kumite mari kuti nandekati mari sho Temba uri kuti wakanotora mushonga wekutsigisa pamba pababa vako namai vako mushonga ndobva wauraya baba vako neshuwa pakutanga ari kunyepa hazvisiri izvo ava vanofita akatora mushonga pakutanga achitsigira achiisa pamba pamai akazodzokera mankwara adapa baba wako udaenda kwa Domingo wakwaza mankwara ukapita ngauzati ndoko ukatenge dindi na mwana mng'ono ukatora madhaka pa mwana mdiki ukanomwaya pamba baba wako kamuka achifa akamuka achipenga aenda mushonga ndizvo ndaveza kutaura uri wokutsigisa pamba saka kwamukuri kutsigisa erewo ipapo ndakapiwa chite anzenda kutsigisa pamba sinoza kuti uchazopa Temba ulapo ino ndakutsigisa pamba alright ko uyu anzadzi yawo iri kuponi because izi zvinhu kuti kusudzureni pano ndikona kusudzura yandaifuna anzadzi yawo mamawo ibwere namunhu kana muzi wadindire wa Domingo adatengewa dhaka reabwere ndokuti gona kusudzura zvinhu izvi saka zvino nhasi handisi kukwanisa kukusunungurai ndinoda kuti hanzvadzi yamai uye ndigone kukubatsira hanzvadzi yamai iripo kozouya hama dzekuguva remwana wa Geraldo kwawakatora dhaga ikoko dzinge dziripo ndigone kukusunungurai ipapa sekuru tida kuda kudairai papa nekuda kuti hanzvadzi yavo baba vangu inini wari kuramba kufamba nava kuti ndaroi ndakudziva kuti ngani yani kucheza akuidzarini akuti ndaroi saka ipapa takukumbira kuti mimi munotipawo chi mushonga kuti tiende tikasvika asarambe kuya kuno kune munhu wacho iwo akanokorera dhaka yanokodza ndozazo kuti ndinokugadzirirai handiti vari kuramba kufamba nehanzvadzi yavo vachiti muroi havasi kuziva kuti akatoroiwa saka wafungwa kuti mukazovaudza kuti vakatoroiwa naTemba vangaramba anoramba anoti kunyepa kwenyu nekuda kuti vari kudomati warati diki takata sei takadya kungodoma nyama chichi saka bharara dzavo mani saka inini sazvita ndanzva inini pakangochengetwa nevana vava vana vamba ta accident inini ndini sazita vavo saka inini vandaramba kuti tito vangu atambudziki ndo zita rangu riri papi riri apa saka inini ndazvipira ndati inini
ndakangoti naingotambisawo foni Eh. saka ndangonyora pakanzi sekuru Tasva ndakaenda kuchubu anobatsira vanhu akawanda akuita sei akupora saka ndibva ndangozviti handei tinongosvika wamhene pakatotaika here pakati taike tinongoenda tichibvunza svika taita sei tasvika pano saka tiri kuda kutoti atibatsire sekuru masvika mabasa naiye ngomano haana mukadzi anobikira amaiwa akuja mama akuja pabisiketi anzobheti ndiasina mukadzi haana kuti mukadzi hanzi wese haana kadzi obheti andi ndiye anotobikira mai ndianotobikira amai ndakadzainda kudawo Temba akabudawe umubikira iyo karibu mushikatani iyo kapita kuputa uyasara chipita hanziwo kana woenda kuchipambi obheti ndiye anosara chipika iyo kana uripo ndounotonzwa tsitsi nekuti ndisadzita saka Temba uri kuti wewe wakapiwa mushonga wakatonzi ning'anga enda unorara namai vako mushonga ndakapiwa ndakapiwa ndichiti aichokwadi ndizvozvo ndobva wakagamuchira mushonga ndakundagamuchira ndokutora amai vako vachiri kuchema guva richiri nyoro ndokuenda navo mhiri kwaZambezi ndokuvabvisa bhuruku ndokurara navo ndakarara navo haya ndofunga tiri kurota muno kona mangwara iyo Christine mama ana kudzozwa achita amai vangasiruzi amai hauza zvauri kana iye angasira mushonga kushandisa mushonga kushandisa ndo zvinoita mabasa emushonga mabasa emushonga yakaika saka bhizinesi riri kutofaya so Christine ndizvoni mashopu akati mashopu ndikangovaka shopu nekunotengesera zvinhu nekune imba yekugara saka shopu yavo imwe yacho neshopu nezvekudya neinotengeswa peturu akatogara abuda achingoti ndikungobuda anotondisire nini kuti sarai mama muchitengesa nini ndongoti pange kungondifarirawo sendinezitira ame wake singazokuti akutotishandisawo tese kuti musazani makatomirirwawo ndikatomirirwawo muchinotengerwa zvemukati zvese ndikatotamirira katuvesa zvaachazobvisa iye saka uda kudaira taura mimi munodya zvinhu awa ndichite basa rekubikira amai nankoma saka naitemba mhiko dzawakapiwa ndizo Domingo ndedzekuti chii usaite chii nechii kuti mushonga wako ushande bhizinesi rako richifaya mhiko dzandakapiwa inini naDomingo vakanditi wanotaurana namama vako 2 aufanira kuroora mukadzi wako ndimama vako mukadzi wako vanhu vanga vabvaita sei so handisina kana mwana mune shuwa mutadza kuroora muchite amatete ndowakadzi wenyu saka une mari baba ane mara ende apa pahambo totenga kana munhu kutofamba naye anototi haana kamari atombobayiwa asi atori nemari inotoshamisa urabufu atori bhufu ipopo atori nemari dzake motobheki mota dzitoripo mari yacho wakanzosa pehama imari dzo ndakanzi handifanira kupa hama sindifanira kungovatengera chikafu chete chepamba asi kundibvise mari ndivapapo ndakarambidzi okay komunin'ina wako hanziwo chii munin'ina wangu ndingomutengera rwembe apapapa ndiona kunokwanguya asi pamushonga zvainzi chii vaDomingo amaitanzwa kuti wakanzirara nawo ukasadzisa ko pamunin'ina wako pamunin'ina wangu ndakangobatanidzawo asi kutanga chaicho ukuru ndoani ndowauyo umwe wacho ndakazopiwa futi ndowasvika kuti uyu atorwe pfungwa saka natorwa pfungwa iwe unenge uchita mari ndinoita mari saka inotorakidza kudya mari yacho uchiona amai nemunin'ina wako vachirasika njere kudai panguva yacho kana ndichidya mari nini singazvioni wataura chokwadi saka zvaninasekuru handisi kukwanisa kukubatsirai kusvika hama yazhiragu yauya panapa nehanzvadzi yamai baba vemusikana kuti vanzwewo nhau idzodzo avo nyangachite funa kuti apinde kuimba mukati iyo akafunga izo mushonga
ambodindika basi ambozorola kufacha kwa kuchita apa chandingakwanisa kungokuitirewo muzuva ranhasi ndechekuti munofanira kuenda kurumu yemukati uko vombonopfungaidzwa mushonga kubata mhepo kuti vasarambe vachivhunduka. pamusoro esekuru ndibobvu Temba wacho ari kuda here kuti dare riendere mberi kana kuti ada kuenda kumabhizinesi ake unoita zvinhu zvake zvavakawirirana naDomingo? inini zvimene maiso ndakuda kuti mhuri dzangu dzigare zvakanaka. Bhizinesi ndikutozoona kuti zvine dambudziko kwandiri hwanini mukadzi handina vanhu chaivo handina hama dzangu mama angu avo angorotomoka munyana wangu angorotomoka saka zvimene ndakutozoona kuti hazvina kunaka. Asi akambenge akudza kuti Domingo ane mushonga webhizinesi ndiani? Haimona kufamba-famba mama. Wanga waona zvevamwe zvichiita ukabva kuti makazvifambisa sei ndokunzi enda pana Domingo. Alright. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.